Chabvondoka manje tonza kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe anorecruita 1000 magreen bombers vamuziva kuti ndo vanoharasa vakomana opposition members kana dzava nguva towards my-election. Chitiko ichi chinoitika tichiona nyika yeZimbabwe yakasangana nesuccession dispute. Sanapenda mashoko anobuda nyogomzora nhasi andoti bo subscribe like or turn on the bell icon. Tipina vana pamzimu anyura chiti the ZANU-PF regime is relaunched the controversial National Youth Service, notorious for its role in harassing opposition members during Robert Mugabe's era. Information Publicity and Broadcasting Service Minister Dr. Jennifer Muswere announced that over 1,000 youths have been recruited for the program. President Mnangagwa officially relaunched the initiative at the Nakiwa Vocational Training Center in Mashonaland East Province on May 24, 2024. Dr. Muswere made this announcement following last week's cabinet meeting, noting that 1,082 youths were recruited for the first intake at Vumba and the Daya Training Center. Domashiko anobuda pana pationa kuti aiwa zvonzi chachaya vakomana ava vachizo recruita magreen bomba vamoziva kuti ndo vakomana panguva yaMugabe vaintimidate vachiharasa vanhu opposition vachirova vanhu. Zvatiri kuona kuti kurecruitwa kwavaita uku takunyazo kuona kuti vane chido chekuda kuvashandisa vanhu ava. Hapana pakavarecruita vachizoti havadi kuvashandisa. Tona nyika yeZimbabwe yakatarisana aiwa nemamwe ma-elections ari kumberi kana nhau idzi dze2030 agenda dzatikuona mamandira ari kungoitiwa nemamobilization ari kuitika. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Tiona kuti vakomana veopposition aiwa vapinda busy, vakomana opposition vanogona kungokwara. Tiudze mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell.